Right, maZimbabweans masikira sei. Ndati nditaurirane nemi manherano nguva ino kuti ndikuzivisei kuti aiwanoka. Chakarwirwa kuti povo ibenefite, povo irarame zvakanaka. Kwete kuti vanhu vane zvigaro muZANU-PF ndo vabenefite ivo, vararame zvakanaka ivo, nemabhururu avo nemagirlfriends avo vachikwira ndege vachienda kure kure vachinodya mari dzenyika vachinotengesa gorodhi renyika. No, that's not. Hazvisizvo zvakarwirwa izvozvo. Povo ndo yakasaka ana Tongogara vaende kuhondo nana Mugabe. Ndo yakasaka ana Tekere vaende kuhondo, ana Chitepo vaende kuhondo. Povo, vanhu must come first. People must come first. Kwete mabhururu aMnangagwa, kwete vana vaMnangagwa. Kwete ana Varai, uyo director weZANU-PF anobuda achitaura mapwapwa achiti Yokai Mabunu haana zvaanoita. Wait for 31, you gonna see other side of me. Andi wanzwa kaFarai, you are still young, uri mwana mudiki Stereki. Because simba randinaro harizi rangu, but ndere vanhu, ndakatumwa nevanhu. Chakamupa kuti ana Tongogara vaende kuhondo vakatumwa nevanhu. Ini ndiri kutumwa nevanhu. Saka iwe, you are beneficiary of looting of minerals. Iwewe, you are God mafia. You are part of God mafia. Iwewe pachako, iwewe unonzi Farai iwewe. Andi wanzwa. Wakapinda ipapo nenyaya kuti unowirira nemwana waMnangagwa ndiye akakuisa ipapo. Saka hatina chinhu chaunotaura iwewe chinobata nyika, chinoma benefit evana veZimbabwe. This struggle is not driven by the interest of individual. Inyaya yevana veZimbabwe vari kuti ayewa zvakwana, tabirwa zvakwana. Saka nyaya yako iwe yaunotaura, iwe yaunobuda pamedia uchitaura kuti Nyoka Mabunu ari kuronga nyaya dzake dzine chekuita ne31 March asi hadzibudirire. Ndiwani unotaura kuti hadzibudirire? Zvaunoda iwewe ka tinozvida. Kwete zvaunoda iwewe. Handidi kutaura newe uri mwana mudiki unonzi Farai iwewe. Handiwanzwa. Ndikuda kukutuma. Uri kunzwa ndiri Nyoka Mabunu ndiri kutaura. Ndikuda kukutuma. Ari kukutuma ndiye andiri kuda. Kwete iwe uri mufana Stereki. Wakauya pabasa ipapo kuti ubhadharwe mari, uri kuita politics dzedumbu. You are not a politician. Uri kusenza ka iwewe. Ndotaura newe chii? Ndikuda ari kukutuma iwewe ndiye andiri kudai. Uri kunzwa here? You are nonsense iwe unonzi Farai iwe. Wanzwa? You are not ZANU-PF. Kune vamwe vaitaura zvinopfuura zvauri kutaura izvozvo but vakauya vakaenda. Uri kunzwa? Nyika ndeyevanhu ende icharamba iri yevanhu. Uri kunzwa here zvandiri kutaura panapa?